50 seconds. T-minus 40 seconds. T-minus 30 seconds. T-minus 20 seconds. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hello guys, how are you? How are you guys? Murisese mese kwatima nenyika hamsalvana ninjani dumela machero napuzi. Murisese guys, right? Tauya nasi maskata ano yatida kuti timbotaurirana ne-good news dziripo handitika takamirira ZororoPhumulani handitika funeral services. Vakawanda venyu guys mukuzviziva dedzanai tibve tangoita nyaya mubve mashare live eka imbomirai kumhanya inviolator imbomirai kumhanya dedzanai titaurirane pano. I think vakawanda venyu makawana mamessages pamafoni enyu handiti muripo here vakawana mamessages mumaphones enyu makawana mamessages mumaphones enyu akati wandei saka ndichenda kunge ndiri kudzokorodza uko nokuti apa ndiri palive futi pane imwe foni saka zvichaenda uko zvodai saka don't mind don't worry ida kupindura kwese handiti right. Makawana mamessages guys handiti saka toda kuadresa messages dzamakawana kuti imessage dzechii musangovhunduke nekupanika kuti takawana mamessages asi paroda kukwidzwa mari here asi paroda kufamba sei guys hapana mari yamuru iri kukwidzwa chiri kuitika ndechekuti kune anonzi underwriter anoshandidzana necertain company iyoyo inenge ichiita zvemafuneral policies like Zororo iyi yanga ine underwriter yanga inayo saka vakachinja underwriter ndozoti vakawanda venyu muchinonzi underwriter hamutozivi kuti chii saka regai tifambidzane zvakanaka kuti muzoziva mangwana mukabva pachita kubosera kuti underwriter moziva kuti chii. Panapa ndina Mr. Fungai handitika Mr. Fungai maswera sei? Taswera munogona here kutsanangurirawo vari panapa majairi kuti chinombonzi underwriter chii? Okay. Firstly, I just want to say good afternoon to everyone who's tuned in and listening. Like SIS MELLY highlighted, there's an SMS that was sent regarding underwriters to say ZororoPhumulani is changing its underwriter to KGA Life. So firstly, I'll explain what an underwriter is. So an underwriter is an individual or institution that actually takes the risk of an organization. So in insurance, if you're offering products or policies, you need to have someone that is called an underwriter who underwrites or guarantees or covers your policy. So this underwriter is really important in insurance terms because the underwriter is the one that makes sure that in the event that, for example, ZororoPhumulani is not there, the underwriter is the one that guarantees that our clients' policies are safe. So in simple terms, when we're saying we've moved our underwriter to KGA Life, we're just saying we've moved to a better service provider that will now be able to ensure that we give the best service, the best experience to our clients. Alright. So Mr. Fungai, ndiri right here kuti underwriter akafanana ne-insurance or something. Yes, we can say underwriter and insurance, we're insurance company. Yeah, isn't it? If you have a policy, you are insured with us. Us also as companies, we're also insured with other companies. So an underwriter is an insurer, insurance company. Alright. Handimanzwisa guys vari kuti underwriter muri kunzwisa chazokubvunza mibvunzo iyi ndichida kuwinisa matiketi ehaiti saka mobatisisa nokuti ndichazvinhu zvinenge zvine kakuita zvinhu zvakanaka hamudi moda zvisina basa handiti
ndichazokubvunza mubvunzo uyu manzwa hanzi underwriter inshura riti ndi-inshura weimwe insurance company. Saka ava vanhu nhasi zororo tikafuma tinzi hatichavaoni, hatichazivi kuti varipi, vangodhisapiya pamaofisi avo havasipo. Tinoenda kune KG, inonzi KGA, anoona KGA life inenge ichitori ndo inotora responsibility in case havatiza kana kuti valiquidata ndovaita sei. Iyo KG ndo inotota take over my responsibilities ese. And if I can also just come in, Papo. As my companies, it's also really important that whoever you are insured with is an underwriter, because in certain cases you find that if a company does not have an underwriter which insures my policies out, one day company can go operator as payment can SIPO. There's no way that you can actually look for that company or even claim so where do we get this company. But as long as the company is an underwriter, then you know your policy is in safe hands. So an underwriter makes sure that in the eventuality of anything you can actually go to that underwriter, and you'll notice on all our documents it's ZororoPhumulani, the details yama underwriter their FSP number is there. If there are any issues, you're actually welcome to contact them or get in touch with them. So that's actually how we value our clients' money to the extent that we've actually insured ourselves with an underwriter as well. Okay, right. Saka imimi underwriter uyu muri kuti machinja underwriter. Tachinja muri kuzwa guys ka mazororo policy holders ese and underwriter yanga iripo before yachinjwa antika kwave nemumwe munyuwani ndosaka makareceiver ma-SMS zamakati maireceiver yanesuro kune vasina kureceiver ma-SMS ka maybe makachinja number yamakanga manyoresa kuti ndoya pamakavhura mapolicies. Saka wakachinja number, please update a new number kuti uwane ma-messages aya. Andi saka vachinja underwriter kudaro kwave na underwriter munyuwani anonzi KGA life. And saka zvichino here Mr. Fungai kuti underwriter munyuwani uyu KGA life ari kutiwedzera mari kana kuti zviri kufamba sei? Okay, by changing an underwriter, it also has a lot of benefits that are there for our clients. That's why we actually decided on that move. I'll give an example. Previously, you'd find that if you register a claim with us, it would take about 48 hours or so to process the claim. Benefit. But now, by changing an underwriter, we're now in a position to actually pay out claims within 24 hours or even less. So that's one benefit, that claims will actually be paid out faster and quicker as well. I would also touch on another benefit regarding the bus benefit. On our policies, we have what is called a bus benefit, where in the event that the bus is not available or the client does not want a bus, they're actually compensated or given cash in lieu for that bus. So previously, with the previous underwriter, the bus benefit was 2,500. So in the event that someone did not want a bus, they'll be given 2,500. But with this change as well, the bus benefit is actually increased from 2,500 to 3,000. So which means if you do not want a bus or the bus is not available, you can actually get the 3,000 in lieu of the bus. Then also another benefit is previously with what we call the tombstone benefit. So the tombstone benefit would be paid out after 1 year. The and boys will claim Maria tombstone. But right now, with this change, your chairman, your tombstone benefit, your Naka or Naka Ilifa can actually be paid the same time. So you don't now need to wait for 1 year to also claim Maria ye tombstone. Pauno wana Marie ye chema, no wana ni Marie ye tombstone, no wana ni Marie bus benefit.
same time ipapo. So those are some of the benefits that are actually coming with this change of the underwriter, and I would keep on emphasizing that we're actually doing this so that we improve on our experience with our clients in terms of claims, because per claimer, that's where the heart of the service is. So as we keep on improving that claims process and our service, we're also ensuring that we give our clients the best experience at the end of the day. Okay, so mapanzwisisa here apa guys, muri kupanzwisisa vari kuti ivo underwriter munyuwani wavave naye auya nemabenefits achatifadza isusu mapolicy holders, maclients ezororo. Munawo here mapolicy mimi? Kana musina mapolicy guys, vhurai mapolicy andika, nokuti hakusisinazvo zvokuti toita kanzati hakuchina, ngativhurei mapolicy naika. Saka vari kutaura kuti hanzi avo vavanga vanaye pane mari inobviswa yekuti kana munhu achinge ashayika kana kuti hama yako ikashayika yanga ine polisi, paipiwa pane bhazi. Kana wakajoina inoincluda bhazi, waipiwa bhazi rekuti riende kunotakura vanhu ribatsire kuchengeta rite. But kana wanga usingadi bhazi uchiti vanhu vafambe nesoka kuenda kumakuva, waipiwa 2500 cash. Asi uyu underwriter auya munyuwani uyu KGA life aripo achakupai 3000. Kana usingadi bhazi unopiwa 3000. Saka actually yaincreasa mari ishi andika. Zvakare pane mari dzedzi dzemaclaims dzekuti munhu akafa, andi pane mari dzechema dzinobhadharwa nezororo. Kana uine policy uchibhadhara mari dzakati odzidzi dzekuma1 chakadaro zvichidaro, kune mari yechema yaunobhadharwa iwe kana uchinge wafa. Mari iyi yaibota 48 hours andika kana more. Asi underwriter munyuwani auya akati no, mari iyi ngaibhadharwe same day. Anomaona same day papa munhu pamunoenda kuita maclaims enyu munodzokera kumba maane mari yenyu. Saka zvanaka kaizvi. Andi 2 pane mari dzeTombstone. Tombstone underwriter anga aripo aiti mari dzeTombstone inopiwa after a year. Handiti munhu anenzwa Tombstone after a year kuZimbabwe, but mazuva ano satichada takungonambira ipapa. Anomaona. Saka uyu underwriter munyuwani ari kuti kana muchida Tombstone renyu ipapo munobva mapiwa Tombstone renyu ipapo, same time mobva matopedzana navo moenda nezvinhu zvenyu zvakakwana. Anomaona. Hapana zvokuramba muchiita ma up and down mudzokera kumaofisi ngari dzebhazi muchikura muchidi. Anomaona. Munongopiwa 2 kwenyu ipapo kubva madii kubva maenda. Saka guys ndiri kuencourage kuti vari kubva vakajoina, kana vari kujoina, torai ine bhazi neTombstone yotangira mari. Kusina ndingadi kuti vanhu paguva rangu pamire mahusi pai ikutangira pamari isinozi. Okay, ndichikukwadzisai masikati ano. Welcome to SIS MELLY Diaries neZororoPhumulani. Saka bhazi inotanga from a cover called a 10,000 rands cover, which is 169. 169 per Yes, mwedzi. yes. Come on guys, 169, 169 pamwedzi watopinda pabhazi, watove mubhazi, watove neTombstone rako. Unoda here kuti paguva rako paya pachitambirwa nemombe, pachitambirwa nevaroi, isirwa Tombstone hatika 169. Pane kumhanyira dzema 89 rand muchisevhera kuti painoda kunotenga KFC, handi ungozviise papressure yekuti I want to pay 169 pamwedzi kuti ugowanavo zvigoendawo kazvakarongekawo. Bhazi racho tetirimo mubhazi, handitika dombo racho tetiripo, dombo imomo takaritakura. Amazvona enderai mberi. Ndoda kubvunza kwamuri mimi kuti what did you change your underwriter from anga report to uyu besides zvima benefits and what not? Okay, just like Mr. Fungai explained, the whole idea to change an underwriter, and we wanted to improve on our client experience, on our client services, because times was which vanhu vechibvunza kuti ko izvi inda muchidai inda maclaims chinoda pakubhadhara. Saka the reason why toda to improve on our services, and it just like any other person, they would always prefer the best services. Saka isusu was a company because we want to deliver the best to our clients. Yes. That is why when we got the opportunity of getting an underwriter who can give us what our clients need, that is why we said no, we'd rather change the underwriter. Like Mr. Moyo mentioned, with Pama benefits are remember Papa Mun Aida Kajambirama monthly too, as Nakupatan, policy yake yaitwa lapse.
kana kutanga kubhadhara kwemwedzi kwe-30 month aitanga kusapasi mawaiting periods, but with this underwriter atotirevizera our grace period. Saka instead of lapsing after 2 months yakutolapsa after 3 months. Saka ndo zvimwe zvatinenge tichitarisa sekambani kuti chii chinofadza maclients edu. Saka kana tawanawo vanhu vanotifadzira maclients edu, we definitely change because we want to improve service yatinopa maclients edu. Wow. Okay, saka hanzi ava imbinga ava vakauya ava ve-KGA Life vakaimprova zvinhu zvakawanda. Ndanzwa kuti hanzizvo tiri guys ka ndine good news dzamuchada kunzwa. Imbogarai panapa pamunzwe andika pane nyaya yemacashback yanoda kuchada kuzokudzai. Makachema zvichemo panapa zvokuti toda cashback. Saka ndauya nefeedback yenyu yecashback. Garai mucomment section imomo ndichazokudzai. Hanzi I want to join. Kana muchida kujoinesa kuti wada kujoina Phumulani mozondibata kuWhatsApp tapedza. Uyu sema kuti nhasi nangomirira kufonerwa mhosva yacho handisirini. Anmonza namba yenyu tikufonera Mhosva yake handisirini. Ibvo wakanda namba iko zvino wabva wakufonera right now ndiri pano vanobva vatuma umwe vanhu vakufonere. Samu ibvo isa namba izvozvi vakufonere handitika sorry hako munin'ina. And then saka maprices asi kuzoincrease here nokuti zvinhu zvawanda kapa zviri kukwira zvichienda kumusoro. Aiwa, maprices kwete hatisi kukwidza. Wanga Zvingopidza mabenefits chete kasi prices they will remain the same. All right. Okay. Kune vamwe vari vanoti havasati vareceiva macards nanhasi. Voita sei kuti vaone macards avo? Okay, macards takaisa announcement kuti macards edu, as long as you walk into any of our 5 offices, Joburg, Pretoria, KZN, Polokwane, Western Cape and PE, after the 6, you can receive card renyu ipapo. Andite. Saka macards uyai kuma offices edu muprintirwe macards enyu. At times vanhu vanogona kuti ini ndiri kure nemaoffices enyu, ndinogona here kutuma munhu kuti azonditorera card rangu hongu. Munogona kutumiwa vanhu vezokutorerai macards enyu. We are actually working on kuti maoffices edu ese akokwanise kuti akubatsirei nemacards, but ezvinezvi vari padhuze nema-main offices edu, please walk into our offices muprintirwe macards enyu. Alright. Handi mazvinzwa hanzi makadhi ukangoenda kune any office unopindurwa makadhi unotora rako, asi kune vari muCape Town nevari kuJoburg tikuzama kuorganiza kuti panoitika Haiti machine wemakadzi uveko reprintwe passport paground. Munhu wese anenge ari kuHaiti adzokere kumba, kana ari weZororo adzokere kumba nekadhi rake. Andi zvisanetse musaramba muchindikudza nyaya yemakadhi anditika And tichirekapo SIS MELLY kune vareceiva ma-SMSs handiti kana musati maresponda neyes kunoda kuti vareceiva ma-SMSs vatoona kuti vanotopindura neyes handiti kuitira kuti vaikwanise kuti vabatsirwe vaenjoy these benefits that we are talking about. Alright. Yes. Ava ari kunyora kuti ko Rustenburg, Kerina isa namba yako mucomment section imomo, isa namba yako ende pane chimwe chinhu chiri imbomirai mana maiv musati kwanzi vakavazonyepa imbomirai kudaro, imbomirai kumhanya munzwisise. Handi yakalapsa after 3 months. Underwriter anga aripo sektora kwatiri kuita ndiye anga achitemaina zvinhu izvi. Underwriter munyuwani auya ari kudai guys, ukasabhadhara polisi yako handika in 2 months yailapsa, iko zvinhu chinoitika ezvinezvi unopiwa grace period of another month. Right. Meaning that yakolapsa kana wajambirawo 3 months hazvingaitiwo kuti urambe uchijambira chikwere hazviiti. Saka nditi muri kunzwa 3 months hanzona ari kwamaititi don't worry, vasiye vari pachadzoka achizobhiyiwavo hachakanakira mucho kuti munobhiyiwa kuita break mbotai zvemakuhwa. Nyaya iripo ndeyekuti guys iko zvinezvi maiti 2 months andika 2 months zvichidai polisi inenge yakulapsa, but iko zvinezvi underwriter munyuwani uyu anopa umwe mwedzi wokuti ukwanise kunganidza chikwere chako kana wakundikana kubhadhara mwedzi unoyu mwedzi wakapera nemwedzi unoyu, anokupa imwe mwedzi wokuti ukwanise kutungadze mari yako ubhadhare. Handimaona anokupa umwe mwedzi. Saka ndo imwe benefit iripo, plus iwewe vanhu vachivawanda iwewe unenge uri kubhadhara funeral policy yako, hakuna kwaungaita advantage yekuti ndiri kujambira 3 months just like that. Remember also, as much as you are a funeral company, they are also in business. And ndiri business raungazoitawo uchiti chero ukanotora chinhu mushopu chamo chaimo ukasabhadhara 2 months andika vanotokublacklista. Andi kana iri foni inobva itokublokwa, unotoblokerwa foni iyoyo kuti hauishandisi chero kupi. Anomaona zvakangofanana chero naivo. Saka ivo kana wameka sure kuti wakundikana pamwe
anditika wakundikana pamwe anditika it make sure kuti chi mwedzi unotevera unganza mari vanobhadhara handimaona handizive kuti pane umwe mubvunzo wamuinawo here mune mumwe mubvunzo here hanzi musati mapindura meseji yangu yefuneral policy blood isa number dzimucomment section tingozvipedza hanzi kana nchida kuupgrade from 89 to 69 ndodini anongoisa nhamba yake tomufonera one of our consultants vanomufonera home upgrade. hanzi izvo anongotipa nhamba yake hanzi unouya nenhamba yako andika then kana kuvafonera handiti kana wavafonera and then vokuupgrada saka guys kana zvichiita ngatibvei kune dzemanikikiridzi dzema69 79 idzi tiinde kune dziri kumusoro. handiti kangatibvei kune dzema79 idzi tiende kune dziri kumusoro handiti pane here mumwe mubvunzo wamoda kubvunza hanzi ina hadzina kuona chunu kudzai you must have changed the number like ini ndandakachinja nhamba ndandatokangana ndakachinja nhamba ndatozozvifunga nhasi kana wakachinja nhamba wanga pawakajoina polisi wanga wakanyoresa imwe nhamba handiona panonetsa handibazviona panonetsa saka iwewe tifona uvape new nhamba yauinayo vaupgrade nhamba yako handiti right. Pane here umwe mubvunzo uripo guys pane here umwe mubvunzo wamoda kubvunza alright. Saka nyaya iripo guys ndekudai so kune vanhu vese vakareceiva masms please mese makaita masms bayai yes handi muri kunzwa bayai yes mamessages masms amakawana noti kutsanangura muzvisi imi chingobaya yes kuti muenjoye manew benefits akauyayo handika nokuti mukati no uri kutobhloka nepolisi yako saka baya pakanzi yes mamese makapiwa makadisiwa mamessages ese chingobayai pakanzi yes handika toza kuti muri kuindirirawo mberi nezvimuri kubvumira nezvataugwa neandareta munyowani kuti muchapiwa mari yenyu same day yechema muchapiwawo tombstone venyu same day zvinhu zvenyu zvichaitwa same day anomaona nokuti ukati no ukutotaura kuti wausuda kupa zvinhu zvako same day anomaona saka chingoti yes hanzi I didn't change the number but I didn't get the message. Okay, zvaunogona kuita anogona kungosenda pawhatsapp number yedu 0814 ungotaura kuti handina kuwana sms because some people nowana kuti maybe vanenge nemapolicies 1 or 2 akakavhira 0814 194 980 yes otaura zita rake nepolicy number yake nefone number otaura kuti handina kuwana handina kuwana sms. Right. Saka guys pane anzina ndinoti handina alright. Pane nhamba dzandapina apo idzo. Antika pane nhamba dzandapina apo idzo. Nhamba idzo ndedzeZororo kuWhatsApp. Saka mimi moenda kuWhatsApp ka motaurana navo zvinhu zviri computerized izvi. Handiti zvekuti ukadai zveshipa message shikubuda zvaunoda motaurana navo pa WhatsApp yavo iyoyi. Antika muchivaudza kuti nini handina kuwana chi message nhamba dzangu dzakadai chichi kuti mukudi as same with me na laina laina chitora inhamba idzo dzewhatsapp idzo mutaura navo kuwhatsapp kuti muzowanawo mamessages pamwe ndofunga computer inenge yakajamba mamwe manhamba nokuti chero neni ndakatojambiwawo. Hanzi matombstone acho akakura sei mahedhi here kana kuti mafu toda kuziva ipapo. Alright. Tombstone it's not an actual tombstone rinenge richipiwa inonzi tombstone benefit, so it's money that is given towards the purchase yetombstone ramunenge muchida because people have got different tastes vamwe vanenge vachida madesign akasiyana siyana saka tombstone harizi physical tombstone rinopiwa asi imari inopiwa kuti muzowedzere patombstone ramunenge muchida. So it also goes hand in hand with the policy yamunenge muchibhadharawo kana iri kukwira kunenge muchiita policy yenyu
ndokwira kunenge kuchiita tombstone benefit as well. Saka imari inopiwa kuitira kuti muzowedzere patombstone ramunenge muchida, imi muchichuza kuti tombstone ramuri kuda nderipi. Andimazwisa imari yekuti muwedzere pamatombstone enyu imimi raunenge uchida of your choice kutoda iyi, saka vanokupawo uripowo certain amount yekuti ukwanise kunowedzera. Handiti pane here umwe mubvunzo, asi musakangana kubaya yes pama-sms amakatummirwa akauya acho. Vasati vatumirwa ma-sms zichiendai panhamba iyo pawhatsapp munotaura ikoko. Handika vasati vajoina zvakare, handiti zororo please motojoina ndomukana ushu kune vaisa manhamba ava muchafonerwa izvozvi manje manje, munenge muchifonerwa ndichiri pano, munenge muchitofonerwa. Handika kana gara une chitupa chako padhuze, kana kuti une information yako padhuze kuti ujoine, kana zvichienda kuda kwemwedzi apa ubhadhare mari yako, uchange kubhadhara mari yako. Kune vakanyoresa asati vabhadhara mari hapana chiri kuitika wee, ukafa unongovigwa muno kana kungomheno utongonokuwa mheno. Handizvona because kana wanyoresibva watanga kubhadhara mari yako, ukanga unyoresa usina kubhadhara mari you are just as good as hauna kujoina. Handimazviona chinonzi kujoina kubhadhara mari yako every month. Saka itai kuti chi kana majoina mubhadhara mari dzenyu. Pachine umwe mubvu ende ndachitaura nyaya yemacashback. Handiti underwriter munyuwani ushu handika ari kuongorora nyaya yecashback, akatambira chichemo chamakataura kuti mukumbirawo macashback. Saka pamavhiki ari kuteverewa yaya muchange makudzwa kuti zvinofamba sei. Handika change takuzivisai nyaya dzecashback idzi kuti zvinofamba sei, but hope iripo, positivity iripo because haana kuramba. Anoona haana kuramba, saka anokuda kugara pasi aongorore kuti zvinofambiswa sei, pane cashback yacho sei, mari zvinhu zvakadaro. Handiti saka hope yarepo guys. Nyaya dzecashback idzi underwriter munyuwani uyu akaudzwa zvichemo akanyora pasi, saka ndo pachamirira ipapa kuti muzive. Handiti panoenda umwe here ane umwe mubvunzo, kana pasina tiende zvedu. Pane umwe here ane mubvunzo? Right. All right. Regarding SMS yakatumirwa as well pa weekend different provinces tichange tichiita visits as well kuma churches, vaya vasati vareceiva ma-SMS pane ma-form futi achange achifamba nema-agents edu kuma different provinces during the course of the weekend. Saka mukaona any of our agents kana musina kureceiva futi SMS iyoyo, you can approach any of our agents and they can actually assist you with that consent form. Saka per weekend mukawana any of our agents kana any of our team, feel free to approach kana paine zvimwe zvamunenge muchida kubvunza kana kunzwisisa, you are also welcome to do so. And also in line with nyaya yekuregister, sekutaura kwataita, we're always looking for new ways dzekuti tirambe tichiimprove experience yemaclients edu. Saka besides kutumira namba yako pawhatsapp kana kufonera munhu kuti uda kuregister, tine an application yatakalauncha recently, a ZororoPhumulani application that you can download. Mukaenda Google Play Store, you can actually download application yeZororo and you can actually register. Moto choose a policy yamuri kuda, then someone will also be able to give you a call to finalize the application process. So vese varipopa Google Play Store or any access, look for our applications, ZororoPhumulani app for Google Play Store. At the moment, it's still available for Google Play Store, but for iStore, we will also be rolling it out soon. But if you go for Google Play Store, you can download our ZororoPhumulani application, more register futi ipapo as well. In the WhatsApp self-service as well, that you can actually use kana muda kuona my policy documents enyu, muda download policy statement, you want your digital membership cards, and even my contact details in my offices edu. You can go in WhatsApp self-service edu. It's 011-339-1484. Sikamukatumira WhatsApp pa number idzodzo. It's a self-service WhatsApp yoto munokwanisa to select my options amunenge muchida. But one important thing is for you to access this service, my details enyu
anofanira kunge the same details aripo papolicy penyu. So going back to issue yekuupdata contact details, kana makachinja number dzenyu or phone number yakarasika, you're using another number, please get in touch with us to update your contact details so that you can also be able to use the WhatsApp self-service. Saka panumber dzapinwa naSIS MELLY 081-419-4980. You can also send us a WhatsApp kuti I've changed my contact details, this is my new number. Then we update your number. Once we have updated your number, you can now be able to use our WhatsApp self-service as well. You can also get your digital membership card, ipapo futhi. You can also get your reference number. My reference number out. You can also be able to do that in the comfort of your home. But what's important is number ya munoshandisa ndoinofanira kunge yakaregister papolicy penyu. Saka it's really important that you get in touch with us. You make sure your contact details are the current ones, and you can also be able to access all these features on our WhatsApp self-service as well. Okay. Hanzi na-inviolata mpereko ako hamunawo here ma-promotions amunoita kune avo vanobhadhara upfront always, e.g. 6 months ka1. Inviolata ukabata ini ndokupa cape, ndindakupa present naimnini. Ukabata ini ndinokupa cape, handiti ndokutumira cape yako kutadza kutenda ndikuappreciate kuti aiwa uri munhu ari loyal unobhadhara 6 months dzako ka1. Hanzi ma-membership card, nditataura nyaya ma-membership card tuve kuti you can go pa any nearest branch wogadzirirwa unotogadzirirwa kadhi rako wakamirira wobva naro uchitoenda. Pano mwati sicela ukuthi oyiwana akhulume ngesindebele. Alright. Thina sikhulume nje ukuthi sichinjile ama-underwriter. Sachinja ama-writer, sesine ma-underwriter amasha babizwa i-KGA, right? So ukuchinjwa kwama-underwriter kutsho ukuthi ama-benefits azobe seka-right kakhulu kudlula low underwriter kade ekhona kuqala. Mina ngiyadobha ngiyazama ngizongizwa ukuthi ngithini namhlanje, wabona. So this new underwriter uza imali leyana kade bayinikeza yekukhala i-2.5, unew underwriter sekanikeza i-3,000, uyagcwalisa i-500 phezulu, so seyi-3,000. And imali yama-claims antikade bakunikeza after 48 hours or so, but manje sebayakunikeza same day imali yakho yama-claims. Imali yakho ye-tombstone bayakunikeza 3 day. Akusena ama-up and down ukuthi hey sengiyakhona ngiyobuza imali in bayakunikeza imali yakho same time, right? And then two, nitholile ama-SMSs on your phone, ngicela ukuthi ni-click yes on those SMSs because they were just informing you about this new underwriter, right? So click yes so that you can also enjoy the benefits. And then nikhulumile indaba yama cashback. Ngatsho ukuthi sesimtshelile lo underwriter omusha wathi yena vele hayi uyayicabanga uzosinikeza i-answer le amaviki leyazayo, wabona. So kusho ukuthi ithemba likhona ukuthi izinto sizohamba kahle, wabona, sizowathola lawo ama-cashback. I hope nizwile kahle. Siyabonga similanda sokana bona. Ndabona. All right. Like chilipo here chimwe, guys, is there something else that you want to know or you want to ask so that we can answer you once and for all? If you don't have a policy, guys, this is the time. Please try my policy, right? Try my policy. If you want to join ZororoPhumulani, just leave your number in the comment section. They are going to call you now and put your what and you give them all the necessary details so that you can be one of us, right? And kune avo vari kufungidzira kuti vari kuenda kumusha nekutyadhudhuzila akauya anditi kana waenda kumusha ndawana mibvunzo yakawanda strike yakadaro unokontinya kubhadhara uriko kuZimbabwe ikoko andika asi unenge wakunobhadhara kuDAVS andi unenge wakunobhadharawo kukambani yeDAVS anditi saka pana kuti unostopa unenge unobhadhara nemabhondi notes ako kuZimbabwe uko. Saka ramba uchibhadhara hapana kuti ndozonodika ndave kumba unongonokontinya, but please kana tizati kuenda kumba muna December chiuyawo muna September anti kana kuti October uvazivise kuti ndakurelocata ndakudzokera kumba so that vakupe necessary paper yekuti unosvika uchinobhadhara kumberi nemabhondi uko anditika hanzi zvinoita here kuisa vabereki vangu under my policy. Zvinoita unogona kuva as long as they are below the age of 85 unotendera kuti vaise papolisi. Hanzi as long as they are under the age of 85 unogona kuvaisa papolisi vabereki vako. Hapana chakaipa kuti uise vabereki. Isai vabereki papolisi, guys.
hakuna mubereki anofanira kuvigwa nekadhibhokisi kana kuti neodrop. Handiti hanzi kana asingashande mubereki ariye anoshanda, kana asingashande mubereki ariye anoshanda, handikwanisi kumisa papolisi yangu iri. Ndozvataurwa nhai chitanda nesi kuti unoisa mubereki wako. Hanzi can you do as life cover please? Okay, sezvotataura kuti the advantages of moving to this underwriter is because there are many more opportunities. Tichazokuzivisai as time goes on kuti kune ma-products which we are likely to introduce. Hatisati tatanga kuvaintroducer, but with this new underwriter we have opportunities kuti tiite izvozvo zvema-life cover, zvema-educational cover, nezvema-maybe legal covers. Saka the good thing is that we are on the right track. Hatisati tazvitanga, but there is hope. Right. Handi mazvinzwaka. Saka ngatigarei naunderwriter munyowani. Guys, click yes mafoni enyu mameseji akauya iwayo. Nekuti uyo achauya arikuda kuzoita ma-educational policies, arikuda kuzoita iwo ma-life cover mukutaurai. Handika zvinhu inyuwani sase zvinhu zvechiri kuiswa patable. Handiti but zvinhu zviri kutaurika. Handitika. Saka guys, garai ipapa hanzi do you have a branch in Pretoria? Yes. A branch in Pretoria is there. Antika ukangogoogle ZororoPhumulani Pretoria inotokubudisira branch pariri. Antika wobva wangonanga ipapo. Hanzi to use my bank app I'm failing ichiti declined, especially when I want to pay my moms. Hanzi to use my bank app I'm failing ichiti declined. So zve bank app wadi kuenda kubank wako unobvunza kuti chichikuitika. Kana kunobhadhira cash. Even online, they can go to our website www.zororo.phumulani.co.za. When you click pakanzi pay now, they can click through our website. It takes them straight to the payment page. But if you try to pay using your bank app, you're not gonna connect. But using our website, you're not gonna put more policies in. Okay. Right, hanzi unogona kushandisa website yavo inokuendesa straight kuma-payments obva wabhadharira iko kwanika uyo ari kunetsa kana bhadhara neapp yake ekubank. Hanzi ndaibhadhara 20, ndabvunzira bhadhara my policy 2019 pacovid. Saka ndakuda kujoina futi. Isa namba yako prince mucomment section imomo. Isa namba yako utofonegwa izvozvi. Ndichiri panotomeka sure ndiri paside achifona. Chibva isa namba yako ufonerwe izvozvi. Utange kuti ubhadhare kupera kwemwedzi kana zvichiita. Handitika hanzi muri kuda kwachi rimbai nyora zvinonzwisika next time fana. Handitika ipapa paunototaura kudai zvichitoumana. Hauna kana polisi ipapa. Hauna kana polisi imene ndakatokutarisa kudai polisi chechi hautorina. Ukafata kutoita mukondewe. Please clarify that they pay for parents as extended family at an extra cost. Ndizvo zviripo. Kana uchida kuinclude ma-parents, they are not included on the immediate cover. Handiti kune mari yefamily, that is main member, spouse nevana 6 vari under the age of 21 years. Kana uchida kuisa any additional person, unenge wakuvaedhera at an additional cost from as little as 60 rand. Andikudzwa. Saka kana waisa vabereki vako inenge yava extended family izvo starting from pa16 rand yaunowedzera pamari yako. Handitika then hanzi ndikaenda kuZim kwenguva refu ndichibhadhara hangu polisi kuSA ndikawirwa nedambudziko. Aiwa zvakafanana kana kuti uri kubhadhara chero uri kuAmerica uchibhadhara polisi yako kunoku unongobatsirwa. Chikuru chete usaita kuti usvike 3 months usina kubhadhara polisi dzako. As long as you are up to date, kana wangofirwa unongovabata kuti ndafirwa ini ndiri kuZimbabwe but ndafirwa pakati vanongokuitira basa rese. Hanzi kuMozambique kune branch here uyangodabvira kubvunza shuwa nevamwe mucomment section. Hanzi kune branch here kuMozambique. All right. Mozambique, currently hakuna branch, but kana paya vanhu vachida kuregister kana kujoina, you are welcome to contact us then tokubatsira, but hakuna physical branch ririko kuMozambique. Hakuna physical branch ririko, asi hanzi unogona kubatsirika zvako sezvo vasati vavhura branch koko. Branch randiroziva riri kuvhurwa manje vari kuBotswana nogara chindinetsa. Aiwa Botswana tiri kuuyako kuzovhura branch. Tikutouya kumeet and greet. Handitika ndo musi wamunenge muchivhura mapolisi acho iwayo. Handitika saka Botswana get ready kana zvangove bho. Aiwa tiri kusvikako munyatsoregista zvakanaka. Handitika hanzi kombinga rewards ndei ndinogara ndichiona mameseji iwayo. Mambinga rewards atinopa kuma clients edu vanenge vachibhadhara mapolisi avo. So every time that you pay your policy, you receive my rewards in the form of data ni airtime. Saka kuti uwane ma rewards unofanira kutanga wa collector
being a SIM card, which you can collect at any of our offices. You bring your passport, your proof of residence, card road require, or you can actually require online as well. Kana wana being a SIM card area, the one I notice some phone so that you can now be able to start getting those rewards. So every time that you pay your policy, depending ne package you want to go to Badara, that airtime ne data. Usually it's not instant because some people are not the Badara because my ansanda airtime yeah. My payments are need to be before the 7th of every month. Saka ukabhadara nasi kana musi wa7 asvika usati wana rewards ako, you are welcome to also get in touch with us, then we can assist you. Saka ndo mabinga rewards. Yeah, it's another way of giving back to our clients through airtime net that we receive every time pavanobhadhara policy yavo. Right. Matsangurwa zvemingaka mavhuto kuMozambique anzi saka ndipewo namba taure nemi iwe chisa namba dzako imomo muisi tigotaura newe chisa namba dzako iwe mucomment section totora kuti vagone kufonera manje handiti hanzi ndinaenda toembinga 6 years good Veyola undione kuhaiti ngokupa kepi yako handitika hanzi malaptop aya evana vakatanga chikoro ko hamuna makaunzere mapepa unzai mapepa ka unzai necessary documents toforwarda kuna ivava makatarisa handitika ndo vanotozokupai malaptop aya. Same day claim payments Zororo will be underwriting exactly. Prudence ndo message yacho zvatotaura zvadzo kuti iwe chiklika pakanzi yes ndo yatati chiadresa iyoyo nyaya yePol yese message yakawana iwe chiklika pakanzi yes wozodzokorudza live wonzwisisa kuti tachitaura nezvei handitika apasisinaka handitika vavesi vave nema4 years zvichikwira vachibhadha ndakupai makepu nematishets pahaiti handiti chakupai matishets nemakepu kutenda kuti makarongeka handitika munenge makatorongeka zvokutodaro munokwanisa kutosenderawo message paapp number idzere ndibve ndamboklika izvozvo manje hatisi paapp kaizvozvi so panonetsa SMS angoti yes vongotumira SMS yakanzi yes ari kuti iyi namba idzo iye isusu tisende message panamba dzake timupe linki panamba dzake okuti hapana ari kuita zvewhatsapp right now. Anokwanisa kutumira pa 081 419 4980 ongoti sanda receive SMS then vanomutumira then ongoresponda kuti yes pa-SMS iyo. Hanzi tave kumamukopani tokumbirawo machesinema tichauya kutozokupai munotanga maungana mukangoita enumber of 50 chete mukangoti taungana tobva tatouya tobva taita meet and greet timubva vasina kurejista vabva vatorejista mubva madedza nevasina kurejista handitika kuti vawane kurejista anototumira letter from college yes tsamba yekucollege mwana ari kutanga kuchikoro zveshuwa. Okay, chiri panyaya yemalaptop apa tandida kuzivisa vanhu kuti we have an annual event inonzi a laptop giveaway yatinopa to the previous matriculants vanenge vaenrolla at university vapasa zvakanaka. Saka for this year takatovhura maapplications tikatovhara. We have our event on the 22nd of April here in Joburg. We also had another one in Cape Town, PE, Polokwane, KZN, and the Western Cape. Saka vanhu varikuda kuti vana vawane malaptops, please let's make sure that we encourage our children to work hard this year so that next year kana takuita event iyi yemalaptops patinovhura maapplications vanhu vanototumira maapplications. For this year takatopedza maprograms ese emalaptop giveaway. Sorry Shumpress hanzi akatozopiwa vanhu malaptop akatopiwa vanhu sezvinozotamira next year handitika wobva watamira next year paya unogona kungopindawo kungowinawo mwana kobva wina laptop iyoyo andowana right. Pachine chimwe here chamuda kubvunza? Hapasina chimwe handiti kana pasina guys muswera zvakanaka tobatana pachikamu chinotevera but ndichiramba chingokuudzai nyaya yekuklika mamessages enyu aya payesi kuti mukwanise kuti tifambirane pamwe chete panoti mugozoramba muchingondinetsa muchingoti message zvikazodai tichiramba chingokudzai futi nhasi manheru kuti paya ndai munoklika paya handitika saka bhadharai mapolisi enyu guys kuti muwane kubatsirwa handiti mukaita dambudziko munongouya tobatawo vakuru vedu pano vokubatsirai fast handiti asi uyo ari kuti kadhi kusada zvako 6 years chibhadhara una kadhi kusada hako kwauri kokoenda paofisi padisoti ndazotora kadhi rangu wotodzokera kumba nekadhi rako ufunge andowana wotodzokera nekadhi rako hanzi ini ndatosangana nemeseji yo ndikaidhilita ndisina kuziva kuti ndei saka wangodhilita kana yanga iri meseji yekuti wawina 1 billion naiwe
unongodzilita usina kuverenga zvozvo wadzilite saka weiwanepi asi wewe kuti zvakaoma right. Saka nhau yemakadzi ndeya tiri kutaura Jocelyn kusadako kuverenga tikangouya paany office ungoti ndiri member yezororo ndayakutsvaka dhango pano rotogadzikwa wakamirira 10 minutes oenda nekadhi rako zvapera izvo animaona obva watenda nekadhi rako asi kana uchizouya kuIT uchawana kadhi rako kuIT rinogadzikwa kuIT wakamirira andiona right. Saka ndizvozvo guys, kana pasina zvimwe I think just to finish off, I also just wanted to take this opportunity to really thank my clients at ZororoPhumulani, because I think sometimes we do not really express it or say how much you mean to us, because at the end of the day, even my clients, ndime Zororo yacho, ndimo notoita kuti Zororo inge iripo. Saka I just wanted to take this opportunity to really thank you, our clients, for your support and for taking Zororo to where it is. And let's continue working together. Please continue paying your premiums, supporting us, and chingobatsirana chifamba journey yese. Saka thank you very much. Tinotenda guys, thank you very much. Thank you, God bless you. Ndakutokozera nevava uya uda kujoina. Okay, the other issue that we wanted to emphasize, tichanenge tichienda kuma churches, tichienda kuma activations. Saka vanhu, please, wherever you meet our agents, let's take on the consent forms tisaine, and then vamwe tinenge tichikufonerai tichikumbira kuti mutipe consent forms. Saka kureceive SMS, kusangana neagent, kusangana nemunhu kuchechi wekuzororoPhumulani echikudza nezveconsent form, it's all about the change of the underwriter. Saka ngatisaine ma-consent forms, ngaticlicke yes on the SMSs, anditi vasina kuwana ma-SMSs, let's contact ZororoPhumulani towana ma-SMSs tosenda ma-yes edu. Thank you so much. Thank you guys, bless you.